pamusoro wemambo Mutasa vamwese varipo. Nyaya yangu yakamira kudai. Inini gore ra 2015 baba wari apa, baba wangu anga abva kushaika. Baba wari apa ubva uya kumba kwedu namai wangu, iwo nemudzimai wako wauya kumba kwedu. Vawati kuna mai wangu, mainini zvamusina mvura baba penyu, inini handinawo mvura, toda kuti tijoinane kuti titore loan chikwereti chemapombi tozobatsirana kubhadhara. Wauya shuwa takabvumirana, ndikati shuwa maita zvakanaka, hatina mvura tinonga tatobatsirikana. 2015 saka waifambira nyaya dzemapombi, achiuya kuna mama wangu achipiwa mari, achifambira nyaya dzacho, achiuya kuna mama wangu kusvika zvazo kambani yacho yaidawo pachikwereti yazobvuma kuti zvaakuita. Vauya wabva ataura kuti mapombi ndakuenda kutenga mapombi, chitipai mari yekuti yekutakurisa mapombi. Obva auya kumba, obva apiwa mari, obva aenda, obva atakurisa mapombi. Mapombi akatosvikira kumba kwake. Asvika kumba kwake batouya manheru kuti mapombi, uyai muone mapombi. Mapombi adi auya, tobva tatoenda inini namai wangu, tobva tatoenda kumba kwake, batotiratidza kuti mapombi aya edu atoda kuzobhadhara sezvataurwa kuti tinobhadhara pamwedzi mari yakati. Mumba ati zvakanaka, tochidii? Zvikazi ngatichiroti mapombi zvaamumba ngatichitomatore timalaini kuitira tione mari yekuzodii, yekufana kutodzosera uku. Mapombi aritoshanda. Shuwa rechimangwani racho takakwira kugomo kunotorerwa mvura, tikatarisa source, nzvimbo yekuti mvura izosvike. Takwira rechimangwani racho takaenda, takati inini tiri 3 romba medu, inini mai wangu nehanzvadzi yangu, koshata mapombi edu aya kuti mvura isvike pamba. Tobva taenda, tobva talaina mapombi, mvura yabva yasvika pamba pake, yakasvikira pamba pake. Papasara 1 row kubva pamba pake kusvika pamba pedu. Tobva tachienda 3rd day kwakuenda kofushira kuti asazotsvepa. Tapedza kufushira, mvura yasvika pamba pake, akabva atidaidza kumba kwake iye, bhati takaronga kuti tijoinane mvura. Asi ndazoona inini nemukadzi wangu kuti ndikafuma ndakazofa zvinozonetsa. Wana wangu nyaya yacho inozonetsa yemapombi, saka zvichaitiba kuti tirambe takajoina. Tobva tati alright, hazvichaitiba, asi isusu tinowo zvatakaita. Tine mari dzataibvisa, takaenda koshanda kumapombi uko, tichabhenefite iwo. Makuti mapombi maubhadhara mega, ko isusu tichabhenefite iwo. Tashanda, zvikazi ndiye tichamisira tepi pamba. Chati zvakanaka. Pa 2015 iyoyo ndo pakapromisa kuti tichakuisirai tepi pamba. Kubva 2015 iyoyo kusvika nanhasi haana tepi yakaisa pamba. Watati kana zvetepi zvaakuramba, chitipai hedu iri mari haina kudii, haina kubuda. Kusvika ndazosimuka ndikati arega ndiende kwaSamanga nekwaShe Samanga. Pamusoro mambo Mutasa nedare, pamusoro idare ini ndoitwa choraidzo Samanga. Ndingati regai nditsanangure muchidumbu sezvataura munin'ina wangu. Zvimwe zvacho ari kutaura zviri izvo, zvimwe zvacho pane patiri kupesana. Ndaka apply loan muna 2015. Ndazwa natezvara wangu kuti kune gurupu rinoitwa rekuruvhero microfinance riri kupa maloni yamaitawo mvura. So ndobva ndauya kumudzimai wangu, ndobva ndataura ndasangana nababa Saduri, vati kune gurupu riri kupa maloni remicrofinance vhero, saka ngatijoinewo loan tiite mvura, bwe ndakaita 10 years ndisina mvura, ndichingorima ndisina mvura. Mukadzi wangu abva patambokakatana kuti tozvikwanisa here kuibhadhara, mari inenge ichidiwa pamwedzi, imi musiri kubasa. Ndikati tinoshinga, sezvo ndandine mbudzi dzangu nehuku dzakawanda, ndichingorimawo mabhanana aiita ndichitengesa ndisina mvura. Ndobva ndati ndachifunga kuti tichida taona namaini namama, maini matalent nemunin'ina wangu talent semhuri. Ndakavadaidza zveshuwa vakauya pamba, tikanga tambowirirana richindikati imi zvamusina mvura ndisina mvura, ngatite joint venture. Tadi kuita joint venture tichibhadhara loan tiri hafu hafu. Zvikazi shuwa zvinoita zvisina mvura
totambomira takadaro tofunga tagara mamiting anokwana 3 tazodaro before loan approval ndakazodaidza futi mama nemunin'ina wangu nemudzimai wangu tiri mupamba pangu pamusha pangu ndikutogara padhuze nepadhuze ndikati mama nemunin'ina wangu zvandazoona inini kuti tiite joint venture yemvura inozotaudza mangwana because 1 ndatarisa ndogona zorara ndisipo muzosara muzonetsana nevana saka ini ndafunga kuti nini mvura ini ndizvimire ndiri 1 ndozvamafunga ndikati ndozvandafunga imimi muapply loan yenyu muzvimirirawo muri 1 zvikazi it's okay vatagara hakuna kuita 2 weeks loan ibva approve ndiva ndavadaidza ndikati mama uyai vauya loan yaita approve yabuda mapombi tazino mari dzaiswa mumaakaunti mafoni taziende tinotora mapombi mudzimai wangu anga aripo apo mama aripo munin'ina wangu aripo ndikati saka zvatakuita inda kuenda kunotora mapombi kandaenda kunotora mapombi zvekuti vakandipa mari yebhazi kutozvizirawo ndakatanga kuzvizirawo kudarire kwachisamanga vachangamiri wangu handambopiwa mari yebhazi mari dzebhazi ndaizvitsvagira ini dzekuenda 2 zvekuti vakakwidza mapombi handizvizivi handa mari yandakapiwa zvekundibatsira kuenda shuwashi agreement yatakaita yemuromo yataitaurana semhuri takati zveshuwa vakandibatsira for 2 days mama nemunin'ina nehanzvadzi yavo tikakwidza mapombi kusosi almost 20 rows vandakadhonza mvura kubva kusosi ndikabatsirwa futi neimwe mhuri yakachanaka nemwana wavo but vanhu ivo hausi kuclaim tobva tagara tobva tachiti kana mazotengawo mapombi taurirana tingori 4 takadaizvo kana mazotengawo mapombi tozokubatsira iwochi kunolaina mozotaurira kuti tokubatsira lebha kuti amune maitita asi hatisi kukunyimai mvura yekuchera mvura pamba munochera neyekuita sene ugeza washeni shuwa wakachera for 3 months wauya pamba wachichera mvura wachienda kumba kwavo wachigeza washeni but after 3 months ndakazoona vanhu vasacheri mvura ina anogona kundiwabvunza kuti ko mama sei musacheri mvura pamba pangu komunin'ina chii chanetsa hapana changa chichinetsa taingogara semhuri makore ese tichigarisana tiri panext doors taikombidzana zvinhu right hapana aibvunza umwe chikwereti kuti isusu hatichadi madebha makatipa takakubatsira taura kuti mutibhadhare hatina kumbogara pasi takadai so tiri 4 kana kuti pano umwe witness yatakazodaidza hatina kuva nekugarisana pasi tagara musi wa20 June this year ndo pakauya munin'ina wangu pamba pangu achiti mwana wako atema mapombi ndikati mwana wangu upi zvikazi anotida ndikati anotida atema mapombi sei mamuona here naye bamunini kazi abva kukwidza mbudzi saka ndaterawo mashiro ndikususpecta kuti niye ndikati zvekufungidzira unofungidzira munhu ariye neasiye zvinogona kuitika ngatiende tobvunze mwana mandadaidza mwana ubva auya mwana wangu iye anozi anotida kuita form 1 naye pamunini asvika iyoyo wakatema mapombi ndizvo here zvavaita anotaura kuti ini baba handina kuenda neBennet handa kutema mapombi konai munin'ina wandiri kuzwa zvaari kutaura kuti ndirowe mwana ari kuti chini handa kuita kuti zvinonetsa asi taakurayira mwana vatatsiura mwana sana baba tiri pamwe chete right wanga uri musi wa 26 June the following day futi abva adzoka akauya nemwana wemunin'ina wangu vasvika shumba aripo here ndanditori muhausi mumba ndotobuda kuma3 ndabva ndabuda zvikasi anomboti maswera sei ko iwe wanga uchiramba sei kuti mwana wako ndiye akatema mapombi mwana wako ndiye akatema mapombi angu ndikati nai bamuniki wakauya nezuro tikataura nyaya iyi tikati yapfuura ndikati toda kuti zviitwe sei because hapana evidence zvikasi inini wanga uchininidzira mwana wako kuti angopopota ndikati ashamwari hatichawirirani pano paprimis pangu ndirespectawo pamusha pangu buda hako muprimis mangu hatatadza kuwirirana ndopaka chimuka nyaya iyi ndakasamunwa nyaya mbiri yemwana wangu akatema mapombi kwachangamire samanga tichipedza kutonga yekutema kwepombi kwakwazi tida kubhadharwa kukwidza mapombi kwatakaita ndikati changamire sinzi magarisano tinoita semhuri angasina kumbokuti ndira kubhadharwa tatakawirirana kuti kana watibatsira tozovabatsira isusu chatoda kukudza ukama kudarika zvimwe zvinhu mamurishandidzana zvakanaka pesa aforano but handizoti chazotanga kuti mutange kunetsana chii because yautaura kuti nyaya yakatangira pekuti you promise these people kuti mushaisa tepi pamba pavo yemvura asi tepi haina kuuya chazovapa shungu yekuti vachikuchaje iwewe inyaya yekuti hauna kuti ona on up kuti zvinhu zvawakapromisa vanhu kuti pakachauya mapombi tichazobatsirana hauna tepi yawakati iwewe no for the meantime hamusati mane mvura nichaisa tepi hauna kuisa apa tepi ndakati kana ndane mvura yanga chiri kusvika iri shoma
ndakati kana ndazochini embuzoni kuti hapana aiwa ndo zvakuita kuti awaiteni nawo waite zvauri kuita because hauna chinhu wani chawakawapromisa chawakawaita pane zvese zvawakawapromisa pane here chawakaita Yadoti mungapusa ukamera $69. kototadza kupindana mumusha nenyaya $69 kwati ane mawitness kuno Kovisa Maria dai. mese mabvisa mari andira basi dai mariyo $20 yobaba yamabhadhara kuroko maifananga maendesa kudareko kwaane $40 masana $29 iwewo pa $69 yongoda kuwana uko ati haisitiri tori $60 ya $49 because kuno wandipawo 20 plus basi ya 30 kwasara mari kwasara $39 apanzari apa muchada kutenga sadza kapo muchada kudimba nenzara anamwa kana chimbaita mushitika tiri kuti guys ngatisiye room yeukama ukama hwakakosha ini handinyanyuda kuzvida bezvo zvokuti samanga vhesa samanga vhesa samanga inini I don't like this handizvidi bezvo handizvidi